Ndoda muchato. Ndokutsvagira maini zvinombo. Oh. Yaya watochata. In 15 years marriage anja. Halandi. What are you doing, Halandi? Halandi zvinondiboa kupotsa bhora pachena chena baba. Iwe. Iwe mukadzi uneshuwere. Maskera seko. Ndikutoona yaya achata izvozvo. Yaya achata. Inini wana 4. Vana 4. Handina kana muchato. Tsvakirai kuno makazobvisa ndatoda kubata ihuro chaiko ndanetsa kana nemi ndatishaye kutoita zvekuita sei. Uri kuda zvemuchato. Uda zvemuchato. Since mandabuda munomba muno. Since morning. Tarisa uri zvakati. Ndaita sei? Tarisa uri. Chibhonedi chemusoro racho. Kutori kugeza hauna. Saka zvinoita sekuchata izvo. Zvinoita sekuchata. Handipfeki bhonedi kamuchata ndinopfekawo zvimawigi zvinonamirwa huma isi yakavharwa iyi. Kutori kugeza unogeza. Tasa unopfekera kai. Ndandokumirira ndogeza mauya. Magumesi magana. Ndogeza mauya kuri kutonhora musungu. Apa pacha kudhamisa kubacha yangu. Baba choma. Pesiri tokurarisa. Amufunzi woti kunze kutonhora here. Iye mtoto akanzi, achata. Harandi. Uchazvinzwa kana munhu uri wani kuti urikutoona yaya izvo zvekuti wachata mwana mudiki kutonyanya tanza Harandi kotosa kuti yeye achata ukuita zvinhu ngane vakupa nguva imwe chete mwana mudoko haana kana mwana inini vana 4 iri ritori dambudziko vana 4 iri dambudziko vana 4 hapana muchato hapana chakiri kuna hapana ndiri kugara nechimba muno aiwa ida uyu ndoita zvikuchenjeza murume achi kana kuti ndichanyekana iri ndio basa iri ndosati pandakaona yachapoka wagosinga behave kudai so nezvaizvi zvicho ndinofembera kuti munhu anozobhaisa kana arorwa apa ndanyatsobhaisa papi ndaisobhaisa kuti zvokunetsana neni naka ukuzvaona chii ona ndikutora newe panapa zvakanakisisa panapa anditi unaana kugeza tasaone ona igumbezi Arina basa kuri kutonhora kuri kutonhora iwe usunzo izvo ndakutopirwa nechando apa tarisa ona visa kana visa Visa. Antu mimi ndo visa. Ibi kunzwa ndofeka visa. Ila pa muntengeri majuzi acho. Ayo kana. Ndeka na majuzi zikusa ndakapfeka mamoni ngoni ya kushaita. Antu mimi ayo kana ndizvo basi. Visa kucho. Uri visa hii. Visa ndizvo. Moti amuna ndeka na majuzi kupfeka pa mara peka. Embe zangu makundipopotera. Alright, gere munyara. Gere mbotiziya mwini. Gere mbotiziya zvilandika. Uchageza ngora. Handida kumira kuti muzogeza tauya. Kapa munouya tatageza tese. Mumukadzi kusvika izvi usiku 6 o'clock. Handichigeze ndinofanira kugeza nemumoyo wangu nekuti rudo rwedzeni pakati pedu. Kana ari yakakuziva izvi akakuziva kuti kugeza nemunhu ndokuti unowedzeni. Ndozvavanogara vachitaura paFacebook. Wanani? Vanotaura. Saka ndokutira paadvice paFacebook. Ndira advice kuti svika 6 o'clock kusogeza. Chero kwaenda 12 ndechingokumirira. Apo uchazvimuda muchato. Kumuchato unomune kubvaritsi kuda. Aiwa. No, visa jiyo face. Tell us about visa. Ngenda kuvisa juzoni pati. Yekudemand, yekudemand. Visa na visa juzini pakisi. Kana mazino geze. Iwe zvatakazogaire zivo baba ndiki mavheji atakajaire zivo ndo ari kunomukana wako ndombodya mavheji masikati ndimanheri atakajika manheri mavheji aya izvi zvasona zvakaita andiri kuzeni imagine ndavaina nedzimwe chama dzangu kuti ngandipine padheni chipina padheni zvawakaita kuita zidutu kudai ungazishiri kuita gasi nechini nemazaya nendirayaro zvese ndikini netozo tamainonogeza mazvino
Zviri kuenda kuti ndichikunyazonditaka mwana kane 12 years. Apa andiko vezi tonana ndizoti kunogezwa mazvino kunogezwa in time. Izvozvizvi. Unoti una wana 4 urati wewe mitumira ukuti una wana 4 handitika. Unotsvageza nguva yana 4. Nani ndivageza kudhara. Koi wadi kutegeza baba vadi. Ndakakumira ndakudze ndakadzidzwa kuti ndofana umire tizogeza kawa. Baba zvishwa yaya anoti utanga wauno unorora. Shuwa apa ndakutori gore rese rakakwana wandichidana. Ndakutori gireta apa. Kurigireta chiko. Cha hausi munhu anovaraidza mundeni muno. Hausi kunzwisisa andimbokuitauri zvisandokuvhara wanimbamoabva ibva apa iwe ndokudzosa musha wako ndoutsvagira maini zvinombonetsa iwe uite muchana niyoyo kuyemberera maskera seiko pana maskera seiko kwabviwa ifi zviro zviri munhu wanei ndedzedu zvene vana kundingadya ndegai muripo here dzakawanisa kudai dzakawanda ndozvinoita kana vasingashandi hezvo unozipinde 1 day fish dzese idzi dzipinde 1 day neiba mwana inga imi ndimi utonyanzofarira fish wani hakuna kubika ukadai so dzingani dziona mwana 1 anodya 1 mimi modya 2 ini ndodya 2 saka dzakawanisa kubva kubasa kubva kubasa ndi kuti ubike na 1 day uchipidza 1 day kudai neiba mwana saka munodya 1 here vanonogurira na fish nepakati 1 kuti wana mupisi kumusoro kumbeso imi modya ngani indodya 1 inokwana cheche kuti maveji inokwana so ndotenga nemaveji maveji anotengwa aubiki kudai so because kubiwa kwako hakuna budget but una i5 chete dzakatoda chete kuzodzibika sei munozondibika ndiende kubasa kubranch saka mangwana cho muntu ongobika dzakawanda muzotakura mangwana ndikudaro asi handidi kudai handidi kuona kudai so hazviite izvo akusikwa kungoomera were ukatonyaya kuti kuomera nokati kanganisa zvo kuti kuomera kuti ndichikutaura budget because hamuna budget mani mumba muno kupa mari 1 week 3 days mari inenge yapera saka tingati fish mari yenyu akadhakwa mani akadhakwa mari yenyu munhu akasura tishanda zvekushanda uri busy ndasweriwa ndichiklina vanimba inga nimba mukonamba makatsvairwa 1 nhasi saka muno muchinoti ndaswera ndichiklina ndichidoti vana vadye here ndokuni kunonza mari akunze mari but kana pasina noklina munosvika muchiita sei hatidaro dai izvozvo munobva basa dzidza kuita budget dzidza kuita budget zvakaoma naye